chokwadi chakubuda pachena manje kuti Nelson Chamisa ndiani ende Nelson Chamisa chii. After kwanyasa kuonekwa kunzi, since Advocate Nelson Chamisa akaresign from the Citizen Coalition for Change, hapana kuzomboonekwa another voice reku-opposition rakazomboya richivoisa up kana kuenda against the regime. Zvanozobuda pachena kuti Advocate Nelson Chamisa is the true face of the opposition. Ndiye anoonekwa kunzi anouya achioposa the ruling party zvinenge zviri legit, zvinoita kuti mwana wese wenyika yeZimbabwe ade kusapota Advocate Nelson Chamisa. Sara pena mashoko ari kubuda pana patsanangura neThe Change Radio, kuti wasubscribe or like on the bell icon. Change Radio inobuda nyora muzara nhasi ichiti it's been a year and a half since Chamisa left the Citizen Coalition for Change, and not a single opposition figure is dared to take ZANU-PF head on. The few times they've engaged in any form of dialogue, they've either suggested Mnangagwa must stay until 2030 or offered nothing of substance. They were quick to blame Chamisa for everything, yet when given the chance, they failed to fix even a single thing. Criticizing Chamisa has become a shameful distraction, especially when it's clear no one else has the courage or capacity to confront ZANU-PF the way he does. Thomas Kwarubuda panguva ino Nelson Chamisa achibuda pachena kuti he is the true face of opposition. Arikuya panguva ino achikwanisa kufesana face to face, eye to eye with the ruling party ZANU-PF. Vamwe vese vari kuzvizama vanozongopedzisira vakuzongoona vakuendosa the Zimbabwean leader kuti ngaatonge beyond 2028. Mashoko ari kubuda panguva ino Change Radio iri kuuya ichidismisa vanhu vanouya vachingokriticize Nelson Chamisa panguva ino, but kunyasa kuonekwa kunzi ivo chavari kuita chaicho chinouya chioposa the regime hapana. Mashoko ari kubuda panguva ino arinyasa kureafirma kuti Nelson Chamisa ndo chimudhara cheopposition, ndiye anyasa kuratidza kuti anokwanisa kufesana nethe ruling party ZANU-PF. Imbotidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu kuti mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.